inyaya yakambopinda mudare medu kai. Tudze ndima takatendea mutaura nakai. Vemotikari. Makanowirirana kuti chi ane zvakanowirirana here. Tingati chatakanoona ndechekuti mari takanoona mari yakabhadharwa iri 8,980. 8,980. But yaya yakatoitwa kamusiyamba inotote marekodzi enyu muno. Hatitika. Imba ipanobhadhara chii? Ivo vaiti 9,200. Right, so chikabvisa 9,000 chikati isusu this mari yachona yakanga yasara paidiki. Saka makazonowirirana kuti chii sevarume vabudiswa mudare namabu mukaona kuti puhwa mukana namabu dzokerai munoonesana sevanhurume. Pfungwa dzedu dzinenge dzichiti pari kurasika umwe nepari kurasa umwe vanogona kunopaona mobatsirana kuti aonai kana zvakadai todii mune zvamakataurirana here. Indandanzi ndakudzoserwa mota nezvatakataura zvimwe zvikweretu zvairehwa zviya ndatobhadhara 500 futi ipapo. Saka mota haina kuuya, hapana chati chauya. Ndati mabhakuru, what was the agreement? Zvatakawirirana pamusoro. Zvatakawirirana ndezvekuti takati tonotaura nemunhu wakaenda mota toedze kuti todzorerana naye mari otipa mota, asi munhu uya haana kutinzwisisa. Saka asina kutinzwisisa pamuonero angu inini ndachimungototsvaga imwe mota tongopedzerana mupedzerano wato tatagara kuti motikari mungaitsvage for how long? Kana ndanonoka 3 months. 3 months kubanasi. Pamusoro inhangu ndandichifunga kuti tsvagirwe mota ndigozowana mota inenge nechimiro chinozondigutsa zvinogona kuramba zvichigadzira makakatano. Saka ini ndaifunga kuti value yemota iyoyo yangu iyoyo ndio ingagone kuti ndidzosere kana mota yacho yatadza kuti kuuya iri iyo mota yacho. Value yemota iyoyo because mota idzodzo tichitarisawo tiri kuona mota idzodzo mari yacho dzichitambira kuma 5,500. 5,500. Ndoya muri kufunga imi kuti vakakutsvagirai vanokupai. Kana mota isiri kuuya. Ivo because munoona tatoda kuti kubatsirei. Hatidi kuti vanhu vanouya kudare kwamambo kunoko hakusi kuchibhanditi kunoshandwa kumamwe matare anozopedzisira vanhu vakushandisirana kutsinye nekudini. Kunoko tinoda kuti tishande nezvinoitika. Handiti zvinobatsira imimi kuti no izvi zvazoitika. Handiti ndaifungidzira kuti motikari dzerudzi irworwo rwemota iyoyo ruripo. Motikari ingave muhana menyu muchiti maybe akanditsiva nemotikari iri condition yakati rudzi rwakati aiwa zvinoita. Hakuna here option yakadaro yamuinayo pfungwa menyu. Motikari yakanga muchishandira yakanga iri mota rudzi iHonda Fit. Honda Fit chii? Old shape. Old shape ma blue dot. Wait. Haisi blue dot. Imo Red dot. Handiti. Imimi motikari yamafunga kuti muvatsvagire mota yakaita sei? Ndandifunga kuti ndongotsvaga Honda Fit iyoyo yogadzirwa zvakanaka yodzokera pacondition yakanaka ndobva ndavapa ivo. Muri kutsvaga pekuti value yavari kureva yema 5.5 munogona kuiwana imimi iri less.
ndonya inenge yavepo ka Yeah. anogona kuiwana inini at a cheaper price than mari then yove mota iri mucondition yakanaka but 3 months is too much now. Vasiye vataura taurai ndotaura ndiri kutoona kuti mambo ndendabirwawo inini kuti ndikapiwa chinhu chine value iri less than changu. inzwai dragoni iri mukapinda mutauni handiti pane pamunotenga 70 cents handiti pane parinototengwa dhoni munhu wobva ati no ida ndichifungidzira kuti pane kuti nditenge dragoni nedhora iri regedzai nditsvage dragoni ndiuyedapo ouya nedragoni iri risilji vamwe vanotarisa zvepasi kuti kakadini dini rine yero iri wobva ati rine yero racho kudiwa iro ndorandawanda. Ndizvo zvatiri kuda isu ndechekuti musasare musina chamakabata kubva kumurume uyu. Saka takakupai stage 1. Stage 1 yakakupai kuti mudzokere mudzore pfungwa dzekutsamwisana muchiuya kudaro handiti kuti tikusitsei apa pekuti muri moga matosvika pakunoonesana kuti mari yakabhadharwa isi $80,980 handiti plus 500 zvichienderana nemaconditions amanga muchitaurirana iwayo handiti zvese izvozvo mukanoonesana handiti manodzoka uyo ane option yekuti no patakaendesa mota munhu wemotikari haachatozwisisa haachatoda nemota handiti because akaibhadhara zvinhu zvakaitwa apa zviri andifei dare rakatozviona kuti hapana kuitwa chinhu chakanaka handiti mapano hatisi kureverera murume uyu handiti but tiri kuda kuti timuitise zvinhu sedare ramakapotera kuti aite zvinhu zvekuti mangwana kana tichimutonga takaita nyaya yakadai so muno iri kuchembedza vanhu izvozvo zvandiri kutaura handiti muno yemotikari iyoyo yamuri kutaura pano avo vakaita swap and top munhu akaisa motikari yaka akatopa mara haana chaakawanda but iye zvino iri kuchembedza vachenjeri nyaya iyo zvakasimba vari kuzhamba zvandiri kutaura handiti mapawa. Saka ndaida kuti uyu murume uyu is either atudire 3,000 nhasi ndozobhadhara imwe ndichidai kana kuti oti ndoda kuuya nemota sezvaari kutaura handiti ipipi vaidriver by profession handiti munotoziva motikari ikapakwa apa mukadzitestai motikari endai nayo munotoziva kuti no iyi haisi mota handiti mota yogadzirwa yoenda kucondition yekuti tese tetakugutsikana kuti vakauya kudare nechichemo chavo chikabatsiranwa vakawana zvavakawana asi tisina kuzosiya tauraya uyu handiti nokuti mucharamba muchingori vavakidzani kutouya kudare munhu anenge achiita handisida kurasa ushamwari hwangu nemunhu wandinogarisana naye but kana pazosvika pekuti munhu arasa trust handiti zvinochembedza muridzi wazvo pamusoro pavalue ye 5.5 tichitenga mota takaitenga 5.5 takuzoonesana isusu tikaisa kuma 4 something ndokubva yashanda futi kwegore ne6 months saka kuti irambe ichinzi ine value ye 5.5 yakadzora mari aichokwadi yakadzora mari yaoidayo asi pavhali yatakawekera naisusu saka still takatoiweka iri kuma 4 something saka uri kuti 4,000 iwanika ere aiwa kana ungade uchitotaura uchiti ayo takawekera mari 4,000 something ndoya ndikuda kuti ndivape 4,000 tiona kuti kune munhu here angarape 4,000 kutakuti iyoyo ira ndingairambe kana ivo havangairambe hama yangu 4,000 something ichienda unotsvaga Honda Fit antondoivada kunomona itofamba neHonda Fit
pamusoro ndandichingorevera pavalue yemota kuti kana kuri kuti tiri kuimisa iri value yemari kuti tingaimise amuchifunga kuti imimi kana mukati pavalue instead of 5,500 value yamungataure imimari haikanzi 4,000 value yayo zvinganzvike nekuti inouya here 4,000 really pari zvino ndikusa ndachiti inini zvandandichiona kunge zviri nani ndezvekuti ndovatsvagira mota pa3 months ndopandirikurapa because nyaya yacho kutaura naye abvere nemakore mangani nyaya yaitika ndiyari nini yatova negore nehafu saka tikaipa kuti 3 months tetisina kuenda kudare ndekokurwadzisana ka ndokuti zvinhu zvipamba tichitsvaga zvinhu zvinosiya muine ushamwari zvichifadzawo uyu zvichisunga uyu zvikasasunga umwe kuti aite zvaanoda pamhosva yakaparwa hatina kwatetikera isusu pfungwa dzedu ndedzekuti dai madzoka kudai handitika totarisira pekuti mota iri kuuya rini mudare muno tichitoronga kuti kana mota isina kuuya zviri zvatiri kuita handikumakwa chibatsirei nguva ikaita shoma pane ipapo ndiendaumirwa zvakanyanya kuti ndibona vana vanenge vachienda kuchikoro kuti unenge wakuzonyepa wakuzvipa nguva diki wonyepa futi saka zvinge zinganyatsi kuita 3 months kubva nhasi uye chinopinda muna October pamusoro iyo murume uyu chekutanga ndechekuti ipapapo anga atodzosera munhu 3,000 yaatori nayo because adzoserwa mari iyo 3,000 anga adzosera kupi kune munhu uya anga atengeserwa mota akatengeserwa mota because munoona inini hangu ndinoda kukuudza izvi kungoti mune musingazivi kuti mwoyo wangu wakaoma sei ndikada kuchekeresa munhu ndokuchekeresa zveshuwa akukuudzai handitomboda vanhu vanokuudza kuti vanosvika zvavapupire kureba hazvife zvakadii zvakaitika mukwana ndichitaura ndiri flexible ndichidini ndichitsvaga kuona kuti naakomana saka iye kana une 3,000 yawakadzoserwa nemunhu chauri kuda pa 3,000 iwe uchidisa mari pavalue ye4,000 chii be very clear ka tora kaningi 3,000 ka upe uyu ka watora 3,000 wako ka wongozwa ndasana nechikwereti che 1,000 handiti ndoyo woita maminimini ako kutaurewayo chakaipa chiipa hama uri kuchiva 3,000 kunza kuti unotenga mota ine 1,000 uchazopa munhu yogozoye mota ine value yekuti ungape munhu mari yatiri kuti 3,000 i2.9 pa 2.9 pane 500 yawo yatanisina kutotaurirana kuti tozobvisa sei vanga vachindipedzisa mari yavaifanira kundipedzisa aiwa inzwaka iweyo nyaya yako kuti ive clear iwewo hausiri unofanira kuve strict ka pakunobata dzimbani kana une 2.9 hatiti iwe uchida $500 iwe pachisara chikwereti kawo ngatitaurirane kuti pa 2.9 hatiti 2.9 mari ichifanira kuita 4,000 iyi automatically iri pa 3,000 zvaakutaura hatiti kuda kuti unenge wakubvisa $3,500 at least uyakana $3,500 anenge achiona kuti otherwise zviri nani hatiwapwa zviri nani iwe unokwanisa here kuvapa 2.9 yacho iyoyo osara $600 izvo osara $600 pa 4,500 watora ndoyafanira kubhadhara watora 500 iwe vosara wakabata 3,500 at least
munhurume anenge achitoa zviri nani 3000 wakutoziva kuti unayo iyo iri kuenda pa2900 but kana usingade zvekutaura iwe bhuru wangu iwe handitika hatidi kukusudurudza apa kuti tizotora ava tiri tega kuti aiwa imi tisiyai kuvi imi uyai apa handidi mapoa tovaitira zvatinovaitira toona kuti hapana here anochema patiri hatidi kuchemedzana kana mauya kumatare ekwamamba anogona chete kuti hongu avo vanogona kuti ndakazowana hangu $3,500 hapana zvandaita because apa panhu papa sisina kumira zvakanaka. Half a loaf is better than nothing. Votongotora 3,500 vanowana pekutangira pekuti nyange vakada mota ye6,000 vakaenda pane umwe munhu anogona kumira navo kuti mari yauida rega ndikubatsire shamwari ndikupe imwe mari utenge imwe motikari iri nani voshandira wobhadhara muridzi anenge ava pachi mari pane kuti vabva vangobuda havana chinhu. Kana iwe usingade zvekutaura unoda kugadzirisa sei nyaya iyi, siya zvekuvatsvagira motikari uvape mari. Ndozvavanotodemba pakuti unotori nayo mari asi unoda kuti iwe uzopedza 3 months unoda kumboti unoda kuspina hauspina unoti nyari mari yese inonyura iyoyo inotonyura kupera zvakuti ndofuka nyaya ye500 yavari kureva imari yandakavapa nditi yanga ichinzi chikwere cheinjini, saka inini handina kuzoshandisa mota yacho kana kubenefita injini iyoyo, saka havagoni kuti vandichaje injini yandisina chandakawana paini. Saka iyo 500 imari yangu yandongofanira kuti kudzoserwa then tochitaura zvevalue dzimwe dzatingataura. Imi muri kufunga kuti mukapuhwa mari nemuruko ingaa mari mama 5.5 iye ari kukudza kuti ikaendwawo pa4,000 anenge akuitawo 4.5 andidzosera 500 yoita chi 4.5 but 4.5 ndatonzwisisawo kuti asi handimbonowani mambo mota yakafanana nemotikari yandakachengetedza ndikaitawo zvandakaita izvo. uri kuti chii nhai shamwari yangu uri wako zvaari kutaura anenge andikuvadza ndinoti paoption yekutotsvaga mota kuri nani pane kuti ndingavape ma4.5 kadai vati ndivape 2.9 nayo vozovapa 600 zvinga zviri nani. zita ndiani baba? Fabian Elesani. Vaelesani kufunga kwangu ndiri pano nhasi 2.9 mozopuhwa 600 torai mari 2.9 mozobhadharwa 600 yatinomubvunza kuti inouya rini munomudare hatingonzi munozongobhadharwa $600 no anototaura kuti inouya rini uye sei asi ichiuya munomudare medu handiti mapona 2.9 mukakungura zvemotikari yakatotorwa ikaenda kuno umwe munhu ikaita hazvishandi. Ngatitaurei zviripo. Vataura nyaya ye2.9 ye3000 jimi iye totomudza kuti aiwa 2.9 no chienda unoisa $100 yachona ingokwana 3000 wosara ne500 yachona wozoibhadhara rini handiti makwana zvinotibatsira pamusoro pari zvino mari yese nayo 2.9 iyoyo chiti handitorina chero imwe mari kutopindawo muzvikweretu kutaura saka zvinge zvichida kuti tikavapa 2.9 iyoyo 600 yachona ndovatsvagira ndozovapa zvinenge zviri nani. ndozvatiri kuti isusu mudaro tinotoudzwa toitsvaga mumwedzi kana kuti 2 months ndakadai kana takutora zve600 nekuti panenge pasina kuti ndienda kunotsvagana nemota ndichitsvaga mota yakanaka 2 months ndini ndofunga ndiende imwana
Isu takutotaura kuti kana tati 2 months, mwedzi wekutanga 300, mwedzi wechitatu 300. Ndomashandiro atinoita. Asi toda kuti tidzione vaeresani. Taura ino chokwadi vaeresani. Ndakamboverenga novel yana Shylock, King Shylock, nana Bassanio, nana Portia, nana Antony, The Merchant of Venice. A Pound of Flesh. Yes. Mukaiverenga iyoyo, mukaiona results yakanotipa pakupedzisira. Haana kumbofadza. Handiti mapona. Pakatadzirwa munhu akanga abatsira, asi the way yaida kubatsirwa nayo manje akudzoserwa zvake return yakanga yakaoma. Handiti muri kuiziva ndozvandifadza. Kana muchida kurarama nevanhu, handiti mukangozviisa panhau iyoyi iyayi, kazhinji munokurumidza kuzvisevha zvinhu zvenyu, mongoti chinoziva ndiMwari. Mune zvimwe zvinhu munhu anogona kubudirira kuita zvinhu chakaipa pamuri, but panext pandiri semu chinhu ichocho ogotadza kubuda. Ini ndinowanza kuti mhosva kana kutadzirana hakufanira kubudira pandiri pamunhu. Ndoda kuti pabudire pane umwe kuti ndigowana mabvudziro kuti wazviona kashamwari. Ndozvawakabvutiita tasaune nhasi pazvakudii, pazvakusvidza. 2.9 mukaipiwa hamushaye chamunobata mumaoko menyu. This I tell you. Tobva pano chiziva kuti ari kunokupai 2.9. By the end of the day, akupai motaura kuti tapuhwa mari. Hapana vanhu vanopanana mari pasina kunyorerana, mopanana mari. Isu totoziva kuti mari yadii, mapiwa yasara iri kuuya in 2 months time. Zvapera izvo. Pamusoro Right. chino chichatanga pane 500 yatataura iyi handiti ndakabvisa suro uno yatati ino haipo kapa 2.9. Pane 500 yatabvisa suro uno yainzi inobhadhara chikwereti kuinji. Pamusoro pane mari dzavaifanira kundipa iwo kuti ndivape mota, mari dzaisvika $900. Saka inini maonero angu tikataura nezve 3.5 yakamira iri yega tisatauri nyaya dzemari dzimwe dziri kudivi, ndononge zvinotitira nani. Noti ivo vanogona kuti 500 iyaiya, asi imariwo yaifanira kusiyiwa kuseri kwangu chitosvika 900. Saka kuti ininiwo ndozotanga kuti pa 3.5 yatiri kutora nezvayo tadii taibvisa 900, hatitamisiri dare nguva here. Aiyo, ini ndakasvika pa 3.5 iyi, kuti ndo mari inofanira kupinda mumaoko mangu. Iyoyo vaeresani, ndo pandiri kufunga totaura tichipedza matare, tiri kumberi kana kuti tiri kumashure. Timbopiwa 3.5 iyi. Mokuwa 2.9, mozokuwa 600 naye murumoyo, yoita 3.5. Kana muchida kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei, puhai mari. Taurai sevanhurume. Taurai sevanhurume. Rakamire mwarume taurai. Nyaenda zvibvumo. Saka 2.9 vanopuwa lei Izvozvo. vapei. Mupenyu vaeresana, mupenyu mune zvakawanda zvakarasikirwa nazvo.
iyi inofanira kuti zvamakarasika zvisina kuuya kwamuri, zvisina kuuya kwamuri zvikarova torai mari 2.9 ouya ne600 mwedzi uno musi wa25 August 300 youya, 25 September 300 youya. Ivi kwamuri kunotora mari iyoyi muri munhu agara muindastry yekudhiraivha nekudini, you do something nokuudai rather than kuti mungodzi mangobuda nokushanda kwamakaitawo. Hatifari nazvo. Hatifari nazvo. Wanaita munobata pazviri. Vakafundira pamota iya yamakapedzisira muchifu payave zvirina yakori izinodzikira zviri nani kurembera pabvamazoiona nekuta gore yauda kupinda musina chamawa mutenderedza musvaimechipeo Nodai mari yaihongo vangada kungoisa $100 ndikuzoti vakupai 3000 ndini mapo 3000 mukasvika pamushikashika papi totoziva hamubude muzinga kugara musina kufamba makagara idemba munogara chete nokudya. Movavaridza muchaona kuti munocheukwa nekuronga kwakadaro, motoona makufamba nemotikari danda rimwe rakanaka zvisingapedzi. Ndinongwedzana wangu aindipa motikari panhingapo apo pachikenida, mota yake yaindipa, mota dzakatenga tu nekuda kwemota iyoyo, so zvinotyisa. Saka ndozviziva wanai chamunosara makabata ndihama yenyu, ndiye anofira guilt. Ndakatadzira kwangu, ndakadidididi kana achibhuma because apa pa 8,980 kana mudaifanira kubhadhara 9,000 something. Ndini daitofanira kungoti tamachitora motikari undipedzesere mari yangu yasara. Ndakazvitaura mudare rekutanga rini, but hazvina kuita saizvozvo. Handiti hazvina kuita saizvozvo. Saka ndinofunga kuti kana tasvika pane izvi daizvi, imimi mosainirwa risiti muofisi medu yekuti makabhadharwa mari 2.9, mapuwa 2.9, mari yenyu yasara imari yakati. Mari iyoyo yasara iyoyo inobhadharwa in 2 months time sekutaura kwaiti 25 August first payment ye300, second 25 September mobhadharwa mawana 3,500. Zvina nebasa zvinowanikwa mukurarama. Hapana paunorarama wobva wamoita 50-50 kufara nekuti hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro. Handiti makwao. Shuga ikarasika pasi apa tikada kuiorera, hapana pamunozoorera 50 kgs, hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro. Saka munogona kumbosumuka zvenyu. Maizuru titorana nevavo muvapa risiti ravo, maiverenga mari chakakwana 5, avo muvapa risiti yavo mopedzerana nevavo.